Sam Chris Lounge Production. Let them know so we are truly violent forces. Sango massive. Bite and logic ugaje original. Big up Sam Chris. Tete ndakambozama kushinga ndokusaka vehuka mavondivenga dambudziko ndibaba vatashinga dai ari mwana ndaitomuranga tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde todo anotya saanoringa mugodhi rwendo rwoupenyu anondisiya murodhi hatane kubowa oh my god anodhisa nguva kuita senge 40 choisi yangu isuisaidawo hatane kubowa kusvika painawo ononze yangu ndopedza nemanyiwawo anondibata jangi senge kemikawo tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde ndibaba vemashuwa achibvunza sadza asi mufunga atadza kundifadza ndakutodemba dai ndinakodza tonde hapana iguva sengelodza tonde ndichamupa chigumu anobohwa semasimbi ekujimu kuvepo kusavepo aiwa semusemu kubhutsika kwaimba ndiye long term tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde todo anotya saanoringa mugodhi rwendo rwoupenyu anondisiya murodhi hatane kubowa oh my god anodhisa nguva kuita senge 40 choisi yangu isuisaidawo hatane kubowa kusvika painawo ononze yangu ndopedza nemanyiwawo anondibata jangi senge kemikawo tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde tete anzatsenyi mkwende kuna mumwe ndinoreva yetonde basa kungomisa mazinde asi kana zvaoma tonde hasunde gaisi ndakasvika padheni madhamu yangu yatondigara darona apanga tomhan'ara kwatete ameno kuti ndichaihwina here respect